마지막 순간 내 발에 챙겨야 이제 국민을 제가 물어보고 내가 먼저 좀 말한다 먼저 순간에
1. Zvino Mwari wakataura mashoko ose akati, ndini Jehovha Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita, muimba yeuranda. Usava navamwe vari kunze kwangu. Usazviita mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira. Amen. Nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyaya chavanezuru zvamazana vanondida vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha angaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva resabata kuti urichengeteri vezvine. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mwene uri mukati mamasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva resabata akariita zvene. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ari mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usabukurewo kwako nhema, usachiva imaiwo kwako, usachiva mukadziwo kwako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mhunguro yake, kana chimwe chowo kwako. Kudzai Jehovha. Amen. Kudzai Jehovha. Amen. Bamba mamba na ba na bamba masika ke bamba zuba na yuka bamba bau siku bamba yuko yonje yuko yonje kuchiswa. Thank you.
mteule wa Ishe. Baba wenu alikudenga bali bali nusenye siyako unamo wako na uye unapako mapitwe panika kufana na seshe kwa kudenga jive nazi sataredu rama zua na mazua jive mosa zedu kufana na nesu chidore hile ya ao mano jichati na isu reka kujibiza pa kwetwa jipolise pasha kaipa nekujumango de wako na mazima yako no uchene de wako uzamara repwe usikape Amen.
Yeah.
mabura yenu. Tinotenda hanzi oromasha tikudenga oromasha we Africa. Tinotenda nokubatsirwa mudzidzi Africa yedu. Amen. Oromasha we Africa tikudenga tiyamuze nyika ichigere kuparadza. Amen. Africa yedu. Amen. Tinogano kana kudzidza vanhu zvekuti vayambuke. Amen. Hallelujah. Zvimwezvese zvichigume gume zvireva tsime nokuti ndiye anacho. Amen. Africa yedu. Nokuti pangafa nenufurenza kachini 18 handizvere akana matirwana paka shiriti mucheche Roma nama brothers nama sisters ana chimhamuka handizvere aka mhamukini sasitari kuti oh handizvere amen asivainge vachidedzera vachiti mwanai wadi mwanai wadi mwanai wadi ripi Jehovah anotaura chinhu nokuti amen. Zvino zvakaitika amen. Zvino mofara vanhu vamwe amen. Mokuruka mokwende amen. Vakuma nevasvetuka amen. Vomhanyizi amen. Chasara kubhururuzi amen. Nomufaro unobva kune amen. Vane chiwe vanongoterwa katatu dzopera achaita chiwe kuti basa ravanhu iro inogoreka nomunhu Jesu isu tinotoshandiswa vagare vane pamunhu vadzaguru kuwana kodimuro kuwana mutemisi gloria ino mutemisi ndi Jesu muri muti Jesu saka mutende kuti wavanhu ndi Jesu muporesi wavanhu ndi Jesu mukomborori nomuro pafadzi wavanhu ndiani ndi Jesu ndiani vabisira zvinetswa achivapa zvishayikwa ndi Jesu achishandisani paoromasha ibasa chinoko haleluya Africa yenu mwoni mufaro watinawo hamurino ndiwe mufaro watinawo tataka miri wakuti vaizi iyoni Africa yenu taka rombo tuzeri vaita nekuti izvi rinotaura chinhu chichiitika Africa yenu Amen. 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 Amen.
ndi anashanga ndi zvakuti akamakura vanhu kuti vauye pachitubo kuchira mutumwa wani wamwari kuda kuti vagoziva nhambo wani afrika yedu vakuzi kuziva nhambo wani saka vanhu vemukondesheni vanhu vepano panaramera munofanira kuvakuda kuziva ikoko afrika yedu nekuti mutumwa wamwari anofanira kudi kugamuchirwa ndakaamba pamusoro pamuprofita erisha akakumbira kuti ndinokumbira kuti kuti mugove diini kuna eriya afrika yedu tikati chii ndakakumbira chinogosha kukumbira migove miviri tikati ndakakumbira chinogosha afrika yedu tikati asi kana panoona ndichikwira ndichaitwa pauri afrika yedu ndokutazviona mumazuva anedu manje kuti 17 february 1956 taivanyenya mwari yomuvanu panyika afrika yedu ndiri kudimura akabvanya achitevera gore kuti zvakasvika kuti yakanzi black mountains ndokwaakazoona munhu asine rukova nichinzwa miviri yechi zvakawanikwa nekushingirira kumai achiita sezvakanzi kana pakaona ndichikwira izvi zvichaitwa kwauri asi kuda kuzvakagosha afrika yedu chinhu chekuti uone nichinzwa miviri yegoridhe chakaoma sekukwirira migove miviri kwakaiva neishi asi chinowanikwa bedzi nekusungirira sezvakaita mwana wamwari akasungirira aiamba sesia achinyedza kuti aone kuti zvaakakumbira kuti ndinoda chechi ichokwadi yaanokwanisai afrika yedu asi haana kuudzwa manye nekuti aukuru tete wazoani haana kuudzwa kuti nhinduro dzepaerisha asi nekuda kwokuti ndezvamwari akudii zvakaita zveka ndobva kuva nichinzwa miriyechi kuda kuti mumwe uri tichichengeta pano panyika zvose zvatinoda zvinoita mumwe ndeunotipidza kudenga takwana nezvinhu zvose topinda mudenga takakwana nezvinhu zvose afrika yedu nekuti panyika kune inonzi defense system inoti chero nyika ine defense yayo mapurisa masoja ciao idefense yenyika afrika yedu chero kaino kuzvipuka zvenyika nungu inopfopai ine miza muiri wese idefense system kuti chero ivaitoona kuti paiva nyama asi haidyiki nekuda kwokuti afrika yedu asi sii kakatega tensisim kuti manyana akwanatora akavakiwa mumizwa koreza mako chero ungati manyana sei haitoreki haitoreki nekuti kune zviri zvinokurwisa mago nemizwa afrika yedu mondo inozine zizo rimwe chete kana ichi yakadenderera yekuti vatondwemizi vana ive sanyoka munogara nyoka mudenderekona afrika yedusystem chinhu chaizini mwari akazoona kuti panyika vanhu vasina defense system afrika yedu ndobva aiva cheche wavapostori wavo okubva atitumira nhuna yakabva ichibva mudenga enosipoma mvuramasha nekuti yaigariri defense system nekuti wapinda imomo vamwe vanokuona sava vachiti usavi uvo asi uchienda afrika yedu masatamisa mushwaro pamubhazi vapinda imomo vakakomerezako negore rezvaku afrika yedu emsisim irimo yes bhazi rino zvakadi kudii anokuruka chiza sama nekuti une heaveni defense system ipakati pedu afrika yedu iye runa manje nekuti inokuvika kuzokuza kuti dipeni yacho iri pano hauite kupinda basi hauite kutsvaga nezvi yavo yavarandamira dipeni sisiaafrika
mafizari matofu verse 5 nokuda kwokumanikidzwa kwavarombo nokugomera kwavanoshayiwa ndichamuka zvino nokuda kweizvozvo ndizvo zvinotaura Jehovha Afrika yedu nekuda kwokumanikidzwa kwavarombo nekugomera kwavanoshayiwa ndichasimuka naizvozvo Afrika yedu nokuda kwokumanikidzwa kwavarombo nokuda kwokumanikidzwa kwavarombo nokugomera kwavanoshayiwa taimanikidzwa tiri varombo tichigomera nekushayiwa ndichamuka zvino nokuda kwaizvozvo
kutangire kuziva kuti tinenge vakatuma. Africa. Amen. Amen.
Murairo wemweya warufu ukakubata unataka kupinda mchezo zofani nebuda kuzitwa wakapu Afrika yeye murairo wemweya warufu ukakubata kuitana nawe chiko unaona sisi ndakuzoreje kwa mikaka ita wani uchichastify kucha kuzika kwako ukaina kuchezo zofani zati shaura nalu bambini nilo kuchimata mwuzi kwa panika rugare kudenga
wakane mune mukonzesho nereza vauya pano nekuti kune vazhinji vakukumu amuremukane usina kutaniswa nekuti vadzidzi vajesu vaviri vakufamba najesu vachitaura vachikurukuro chinhu chakanyanya kuvatambudza muupenyu hwavo hwese ndechekuzoziva kuti vakachitaurarenji jesu yaye afrika yeduaazvinofana kutambudza tuafari kubva padeni vana usina kutendeuka zvinotambudza zvirizvozvo munharavivane naemausi afrika yedu vakatakura kunyanya kudarika muupenyu hwese nekuti vakazvidza kuti vakatinaendiyani zvino tiri kukuudzai kuti mutumwa wakabva kudenga ndeuyo agere pakatirevaa afrika yedu ngatambure mungazotambure nekutsvagana nhamba yedu imi nabve kuri kwari mutumwa wacho ndiu akavirwa nepasiriosi nhasi vaita mupfuyi unoita shii afrika yedu akatambura kati kana zvisingabviri mari kuti ndiitwe muranda wenyu ndiuraye henyu nhasi
Afrika yedu. Vakavafa midziyo inokosha nekuda kwekuzaziva. Chakangozikanwa mavari ndechekuti kunofanira kuwana chimodi chinoraswa. Nyama yacho inofanira kuraswa chachiri pasi pasi chakavata. Angari John. Afrika yedu. Nemazuvaanhu vose vanhu vakazaziva zvekuraswa vanoraswa mumatumbu. Afrika yedu. Tinoda kuraswa imenzise. Isingazivi kuti tinoda kuraswa matumbu. Ivo uri kuraswa mari kunyange. Unoraswa mukadzi kuramba. Kuramba mukadzi. Kana kuramba murume. Afrika yedu. Nekunomizwa kuti hauzi nekudii. Nechekuraswa. Nechekuramba. Tinofanira kuramba nekuraswa. Kuzaziva kwaurume zvavo. Nekuti kumusira ndochi. Ndoupenyu. Afrika yedu. Tinokanzotisambira mari. Tamushirai basa renu rekushandira kwekereke zvino kudzamara redu rekusingape. Masondo matatu adarika musi wa 25 October gore iro rino akasvitsa makore makumi mapfumbamwe namanomwe 97 ndo zvakataurwa naprofita Isaya panguva yake zvikanzi nokuti takazvarirwa mwana takapiwa mwanakomana umambo huchava pfudzi rake zita rake richanzi unoshamisa gota mwari unosimba baba usingaperi muchiri worugare. Zvino evhangeri yasvika mukati meino nzvimbo yekondesheni pano padandamera zvino chinonzi kunamata isimba evhangeri isipawa power to make the parent be kuti vasingabereki vana kana vachingabira kusanganira Apostle Africa vabereki vana vapenyu vanorarama wege kare evhangeri inorehwa isimba power to cast out all spiritual demons kuti vose vanomanikidzwa nekutambudzwa nemweya yetsvina kana vachingabira kusanganira Apostle Africa inobva yaganhurwa yaparadzwa. Africa yedu. Zvino vakuru vakare vakataura iwo vachiti chakata dziri pasi ndedzemunhu wese dzomumuti dzinotowanikwa nevakwiramo. Anotora zvekupona ndiye anotopinda mudzi Africa Apostolic Church nokuti ndomuna akapuhwa kuti anyore bhuku nemazita anotenda musangano wapostori Africa. Zvino chinoona chinengwe bere rakadya ichifamba mhuka yacho. Zvino musaverengera nekuti hama yangu Sauro wakanga chaka mbongoro za baba wake Kishi achifamba paingara Benjamin asi Jehovha wakanga anotaura kare namambo Samueri kuti azodzorerwa uprista hwake ndopanguva yakazodzorerwa uprista hwake. Mozisi akanga achifudza makwai emukarabwa wake Jetro pamapani emidhiani asi ndonguva yakafuta gwenzi moto uchibva kuna Jehovha. Jehovha achibva ataura chirevo sekutuma Mozisi kunadzikinura vana Israeri kubva nomunyika yeIjipita kuinda nokunyika yeKenani kunyika ichipikirwa. Endro naJohani vakanga vachiraura hove padhamu riri paGarirea asi nomwari rasva Jesu Kristu mwanakomana wamwari akati nditeerai imi ndigokuita vabati vavanhu. Zvino nemi vari pano Jesu auya muponesa auya mazorodze auya tinotenda vanhu veAfrica. My composer, yeah. And the way you know that
mukanti wemusangano wepasi reAfrica murume wenyu atakuno mberi Afrika yedu zvino musaerengera wapasi reAfrica nekuti mwana nawo mari senkoma zveAfrica musi wa18 July 1984 anoti iye chitatu chezuva iri usiku ndakarota ndiri mubhuruwayo pakauya mutumwa mukuru wedenga akanga akatakura jogo kana kuti chati rakanga riri mepu ama sina ama chechi zvino akabva atanga kunyora nhamba imwe neimwe pazita rechechi imwe neimwe yakanga iri pagopi iroro ndopaakaenda pati African Apostle Church achibva anyora kuti namba 1 achibva ati aha achibva anyemwerera zvino taa namba 1 pakuda zvikwambo taa namba 1 pakuwana mwari namba 1 pakuda mwese akabva iri mhepo zvino musaerengera Apostle Africa kana pachine poimbwa munozvadza neusungwa kwamagara mwoya kuno mberi moganzwa mutechireni
kutendeza Mama wajiwa tendeza
Namusi, Namusi.